Baba makadi. Ndofara makadiwo munhu waMwari. Makadi mama. Ndiripo makadiwo munhu waMwari. Message yamakatumira baba yaiti. Yaitaura zvokuti munhu yaita anodanana nemukadzi nemudzimai wangu. Anodanana here kuti akarara nemukadzi uyu? Akarara naye. But munhu ineighbor kawo. Muneighbor munhu taitogara tese pamba pamwe chete but iko zvino akatamaka. Ndobva angokutumira message yekuti ndakarara nemukadzi wako. Hongu ishe. Handizi ishe hangu. Ndonzi prophet. But zvivindi zvipi zvekuudza murume womunhu ndakarara nemukadzi wako? Imakarara naye here mama? Inini handina hangu kurara naye. Nai baba. Pane kadzvanga kari papa pachidya pakapa ndokaitaura takaona like kamhopo so. Mama ko uyu munhu kana musina kurara naye kamhopo akakaona se? Ini ndandiri shamwari yemukadzi wake. Saka pakutaura vakadzi tianchingotaurawo hedu pamameseji chiti naiwe shamwari hauziva here kune munhu anorapawo kamhopo kandinako aka ane mushongo wekurapawo kamhopo. Ndofungwa inini kuti murume akazoonawo pamameseji iwawo kuti ndozvandaitaura nemukadzi wake. It makes sense. Saka tochiti imimi nemukadzi wake maiwirirana vachiri vese here nemukadzi? Nemukadzi vakarambana. Saka iye aikuti ndibatsire kuti mukadzi adzoke? Hongu ndozvaaitawo. Saka ari kufungidzira kuti imimi ndimakafurira mukadzi kuti akurambei? Ndizvo chaizvo shoma. Munongonditi ishe chete, pakunditi ishe ndo patopesana pati mukwese bho varovere maoko. Mazamu kanditi ishe ndo chika kuti ndozofungwa ndiri ishe zveshuru. Mazvionawo. So nyaya tinayo ndeyekuti ava vakaona murume akatumirwa meseji kunzi mukadzi wako ndakarara naye. Ndobva munhu yaatotaura akati kana uchida kunyepa ane mhopo pakati nepakati. But mai vari kutaura kuti shamwari vanga vari friend yemukadzi uyu. Zvekutumiranawo mameseji ndikuda mushonga wokurapa chakachaka. Zvotendeseka here? Hello? Baba, ndine good news. Ichokwadi. Mama havana kurara nemurume uyu. Ndikutendai munhu waMwari. Saka haisiriyo nguva here yekuti kana tachenesa kudai muchitenda muchikumbira uregero mukadzi wamaifungira zvisirizvo? Zveshuwa ishe ndinokumbira hangu ruregero kuna mwana. Mati zveshuwani? Ndotenda profeti ndokumbira uregero namai mwana. Mashoko andakataura akawandisa mamwe acho anga asingaiti. Varwere maoko ndozvatotsvaga kanyara pamandoudza chokwadi. Hazvisirizvo naizvo naitwa. Munhu achena akakudai wochitiwo kana uchida kutenga nekamombe wotenga kekutenda kuti ndakakusvibisai. Mama, hanzi sorry. Sorry yawo ndinoitambira asi mashoko anga akatowanda kumupa uku zvekutoti tasingachatotauri tese tasingachatosangani kana chikafu changu wangu asingachatochidyi. Asi maitambira inyi sorry. Shoko hangu ndaritambira. Varwere maoko mama. Ndozvatinoda izvi. Kugadzirisa dzimba dzevanhu. Vanhu vanoti Fred anopunza dzimba bhande nchigadzirisa. Zvino mama ndakuchenesai kuti hamuna kurara nemunhu. Izvozvo zvakanaka. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Havana urara. Asi makadana naye here? Inini handina hangu kudanana naye shoma. Baba, munokwanisa here kundipa nhamba dzemunhu
timfonere izvozvi timuise paloud ndimbokupruvirai something. Mama, vasati vandipa nhamba, hold on. Hamuna kurara naye, but pane nyaya yebhuru yandiri kuona. Kuavoida kunyadzisana ngatingozvitaurai kare nguva iripo. Pane nyaya yebhuri. Chii chakaitika? Inangwa handina kurara naye semunhu aitochamwaridzana nemukadzi wake. Iye ari kutoti imba yangu ngaifanirwa kuparirawo semapaririro akaita imba yake. Ko $100 iyo yanga iri yeye akakupai? Akakuti ichi? Akangondipo $100 iye achingoti arida kungondiedzawo nekuti akangondipo $100 iyi kuti ini ndinyengerere mukadzi wake plus 1. Aiwa mama, mukada kudhomoka kudai ndoita hasha. Hamuna kupiwa iri $100 imimi. Akuti ndikuda kungobata chete mukamubvumidza kukubatai. Akandipa munhu waMwari. Akakubatirai pai? Akandibatira mutoilet pamba pataigara naye. Saka bva zvazoita se? Akangondibata chete, akangonditi bvisa hembe ndingobata chete kwete kurara naye. Ndibva mapiwa ka 100? Ndakapiwa. Havana kurara nayo kuti wakangobatwa chete. Ende zvinoratidza kuti aitobata akatarisa ndopakabva mhopwa. So baba, tachenesa mukadzi wenyu haana kurara nemunhu asi akangobatwa chete. Ndotenda munhu waMwari. Ndotenda kana zvabva pakadzikadzika pana Mwari handichapikisa hangu izvi. Makajikiswa? Kwete ishe handina kutyisa asi mhuri ndoyandotarisa mhuri yatinayo. Varwerei maoko. At least havana kurara. Haangobatwa chete. Saka nyaya yenyu yaperera pano, endai munogara pasi. Mungobatwa chete. Adya nzondora, adya huku, adya matemba, adya hove. Jesu anoti Moses akati musaite upombwe, asi ndinoti ukangochiva watohuita. Dai mai ava vakatendeuka.